Prophet Passion Java vaenda kunogamuchira Madam Boss kuDubai. Vati iva vachakwanisi kuramba vakavamirira kuZimbabwe. Beta vaite zvokusangana navo, but pane zvimwe zvivibe zviri pakati pavo. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Chakuisira kavideo kacho mugoona kuti pane zviri kungoitika kani blushing yacho imi kani zvakaoma. Asi katisataenda ikokoko, regai titange tataura kuti isusu mabloga tatendewa zvikuru naMadam Boss. Vati fellow Zimbabweans, bloggers, my fans, friends and family, thank you so much. I love you. Thank you for your support. I can't thank you one by one as I'm overwhelmed. Rudo rwenyu runondishamisa. Ndinonzwa kudzamirwa, ndinonzwa kuzorodzwa. Ndokutendai nei mhuri yeZimbabwe. Chandinoziva ndechekuti maZimbabweans vana vevhu mune rudo. Hamuna musi wamunozorora kunditsigira. Munomira neni nguva dzose. Munodiwa. Ndokudai kani. Ndokutendai nei. Ari kutitenda ka since tirisu takavhota kuti aende kuma Viewers Choice Awards and kuti agogona kumira paArenas. Okay, so back to nyaya yedu isusu. Madam Boss pane zvimwe zvivibe zviri kuitika. Katipotanga taona video tozotarisa macomments edu nekuti imiwo muri kufungei nezviri pavideo iri. California. Internet, food in real life, our piece. And I was Smith there, I tell you, I go on a good psychopath, and Asha Raymond and stuff. Saka, when you welcome Gina Garu, no Pembere Rochi, celebrity, really rush, coma levels. From Estirinan from Strungiza, from Rutsen, Baba, to California, Baba. Asha Raymond, Will Smith, where is it? Thank you so much, Prophet. Leo mwanzo di photo shoot. Photoshop. Yeah, na mwanzo di shop ya mafoto. Yeah, no, magai. Complex. Sio kwa na video. Ndana ndunge hii kwende. Aiwa, thank you so much. The comments range from hatred to love. Ne vamwe vari indifferent. Vamwe vari kuti chimboitai yenyu na prophet venyu avo tiri kuona zvivibe zvamuinazvo. Umwe ndiye ari kuti ucharamba uchipisa musikana asi uchazoita come down in flames. Vamwe ndo vari kuti koenda muchipa Madam Boss mbiri muchikonewa kupa vanhu vavakatorwa navo mapicture. Java musi kumuona here. Umwe ndo uri kuti haiwa Java haana chinhu, reflection of the ultraviolet radiation. Anongotora mbiri yavamwe obva afamba nayo. Vamwe ndo vati ukaona wakurema zvaonekwa neProphet, fake prophet warema shuwa musikana. Asi kakunyara ke vanhu vanoisana tokaziva. Vamwe vauya vakawanda more than 30 comments that agreed to that one comment vachiti zviri kuonekwa. Saka tiri kukuonai kuti muri kushandisa chinhu chenyu. There is a weird vibe between you guys. Sei wabva waenda waitora flight inouya nekuDubai nekuti matorongana naProphet baba dzabu vachichinja manapkin kumba. Yobva yanodyiwa ikoko. Kakunyarira ako hameno ziise munhu asina proof. Vamwe vakati dzakatofly kunorova fresh from BET Awards. Madam Boss is blushing. Saka imimi guys, what do you think? Do you think kuti macomments haya kunge vanhu vari vane jealous kana kuti vanoona zvinhu zvisipo? Asi ndaona hangu kuti their conversation
yanga ichiratidza kuti haina kana flow, vachingonyara kuri sei kumba hakuna ividwi kuva vari kunyariko kuita kunge munhu ari kufoswa kana kuti munhu ari kubatwa pamwe panotekenyedza imikani zvinhu zvacho. Okay, Madam Boss varema zvavo aradzwa nazvo ngaaende kunofa. Tatiri chasatombobuda Eli achitaura nyaya iyoyo akati vedway kana munhu aita zvakanaka chiregai kuramba morwadziwa. This is something zvisati zvamboitika muhistory yeZimbabwe. Tinoendesa munhu kumaBET. Pane varara nebhutsu nhasi dei varivo vakatorwa maselfie dene tanzwa navo vachingotaura kuti mabig celebrity this mabig celebrity that. Zimbabwe zvayatova nyika yamaboora ngoma takatarisa vanhu vanongorwadziwa nezvinhu zvisina basa. Kana munhu angotogwa kaselfie necelebrity ichingofaraika kuhanditi tinongoita vamwe isi tongoita vekudhirowa kwacho hatigoni, tinongoita vekubata patv dzacho hatina, tongodambura munana people nana drum magazini akudhara. Okay, back to nyaya yedu. Kwanzi zvoni conversation iyo guys hameno zvairi sokunge vari kunyarana, hunge vasina nyaya, hunge vari kumanikidzirana. Ndazvionawo she's forcing a smile and chilafi icho chiya unochiza chimwe chilafi chengode chisina kwachinoenda. Ndo exactly the laugh that she is doing. Okay, vamwewo ndo vaduya vakati guys tanetsa uyu anonzi Nancy uyu ati kuSouth Africa they are celebrating 2 ladies that brought awards back home. In Zimbabwe tine dhina yekupemberera maselfie nematop celebrity akanyika akasoka ahuchi baba. Hanzi pane iri kutambwa nevanhu ava vari vaviri. Okay, so others are actually making fun yekuti Madam Boss took pictures Nana Will Smith instead of winning an award. Yes, she did not go to win an award. She went there as a visitor. Ko aikono winner award yekuita visitor here. I wonder why people are making fun of her decision yekutora ma pictures with those international celebrities. By the way, she made it zvisina naro, but it doesn't mean kuti havasisiri Fendra Will Smith or Beyonce. I'm sure some of us will do zvitori wese like kutozodya bhutsu chaiko tikaenda tikanzoendai kumaBET. Saka atizivi kuti chiri kunyanza kurwadza vanhu apa ndechipi. Then Mkomalad General vatiwa havazivi kuti Madam Boss mbiri yavo ndeyechi. Alright, regaiti kubatsire Madam Boss comedian. Mukangobaya pakai Madam Boss muchaona basa ravanoita. Havana award yavakawina but vakawina Viewers Choice Award yavasina kuenda during COVID. Saka it is something to be proud of. Saka munhu wese kugarwe manheru kudhina yekuno-celebrate kuti akakwira ndege akatoenda ikoko kunotora maselfie atakakonewa isusu. Vamwe edu tiri kuedza kuzvifotoshopera pamapikicha kuti tiitewo kunge tatakamira nema-celebrity, but she went there physically. Besides the photos, the experience was out of this world. Vamwe havana kutogona kana kumaona maBET awards acho paTV, but anga ari mukati. Regai kuita hate vanhu veZimbabwe. You know, sometimes I wonder kuti kana munhu achingozviitirawo zvimaskits zvakewo achiisawo effort yake ko godo nderei. Takatoona chero Minister of Tourism vachinyora kuti waita basa, you actually flew the Zimbabwean flag high. Ashanda musikana. Makorokoto maidzabo tuonana manheru.